Kaziwai hama vadiwa zvakare. Tiri pamusoro penyaya yatinoti kunyathela amanzi. Sizonyathela amanzi. Asi nhasi uno tiri kutarisa pane chiverengwa chinobuda pana Mateu 25 kubva pavhesi 14 kusvikira pavhesi aniko tingati pavhesi 30 inotaura pamusoro pematarenda. Tisingapedze nguva ngatipindei mukuverenga. Zvikanzi mufananidzo wamatarenda. Zvakare zvichaita somurume akabuda kuti afambe rwendo. Akadana varanda vake akavachengetesa pfuma yake. Amen. Amen. Kuno mumwe akapa matarenda mashanu emari, kuno mumwe matarenda maviri, uye kune mumwe tarenda rimwe chete, mumwe nomumwe maererano nokugona kwake. Ipapo akaenda zvake parwendo rwake. Murume akapiwa matarenda mashanu akaenda pakarepo akandoshandisa mari yake akawanazve mamwe mashanu. Saizvozvo uya aiva namatarenda maviri akawana mamwe maviri. Asi murume akanga apiwa tarenda rimwe chete akaenda akandochera gomba muvhu ndokuviga mari yatenzi wake. Shure kwenguva refu tenzi wavaranda vaya akadzoka akagadzirisa nezvemari idzi navo. Murume akanga apiwa matarenda mashanu akauya namamwe mashanu akati, Tenzi, makandipa matarenda mashanu, tarirai ndakawanda mamwe, ndakawana mamwe mashanu. Tenzi wake akapindura akati, Waita zvakanaka iwe muranda akanaka, akatendeka. Wakanga wakatendeka pazvinhu zvishoma, ndichakuita mutariri wezvinhu zvizhinji. Pinda mumufaro watenzi wako. Murume akanga apiwa matarenda maviri akauyawo akati, Tenzi, makandipa matarenda maviri, tarirai ndakawanazve mamwe maviri. Tenzi wake akapindura akati, Waita zvakanaka iwe muranda akanaka, akatendeka. Wanga wakatendeka pazvinhu zvishoma, ndichakuita mutariri wezvinhu zvizhinji. Pinda mumufaro watenzi wako. Ipapo murume akanga apiwa tarenda rimwe chete akauya akati, Tenzi, ndakaziva kuti muri munhu akaoma, munokohwa pamusina kudyara uye munounganidza pamusina kukusha mbeu. Nokudaro ndakatya ndikandocherera tarenda renyu muvhu, tarirai pfuma yenyu iyi. Tenzi wake akapindura akati, Iwe muranda akaipa, ane usimbe, saka wakanga uchiziva zvako kuti ndinokohwa pandisina kudyara nokuunganidza pandisina kukusha mbeu? Zvino ungadai wakachengetesa mari yangu kune vamabhangi kuitira kuti pakudzoka kwangu ndaizowana yabereka. Mutorerei tarenda iri mupe kune uyo ane matarenda gumi. Nokuti wose anazvo achapiwa zvimwe, agova nezvakawanda kwazvo. Ani naani asina kunyange nezvaanazvo achazvitorerwa. Uye chikandai muranda uyo asingabatsiri kunze kurima, uko kuchava nokuchema nokurumanya kwameno. Amen. Zvikanzi muranda ane usimbe akapuhwa tarenda rimwe chete akatadza kuwana zvake nyangwe nehafu yetarenda, nyangwe nekota yetarenda, nyangwe ne 10 percent, nyangwe ne 5 percent, nyangwe ne 4 percent chaiyo iri kungopuhwawo namaReserve Bank mazuva ano, zvikanzi wakatadza kuita, zvikanzi wakanoricherera muvhu. Hama dzangu imi nemiwo muri hari dzevhu, muri mbiya dzevhu. Muri kuzvinzwa ka? Pachiverengwa chapedzisira takataura pamusoro pekuti uh, pana 2 vaKorinte 4 zvikanzi mune chii? Mune treasure kana kuti pfuma iri mumbiya dzevhu. Pfuma iyi iri kutaurwa ndiro tarenda riri kutaurwa. Zvikanzi tarenda riri chiiko? Ishoko ramakanzwa, zvamakadzidziswa pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi rangarirai chii vamwe. Ko sei zvichinzi rangarirai vamwe? Zvikanzi kune mamwe marudzi achatevera. Marudzi achatevera ndevapi? Vana venyu navazukuru venyu ndo marudzi anotevera iwawo. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi umambo hwaMwari hwaIshe wedu Jesu Kristu hunofanirwa kuita sei? Hunofanirwa kupamhidzira. Ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu akatanga navaapostora kuti vagopota vachidzidzisa vanhu shoko iye asisipo. Naizvozvo patinoenda pamufananidzo uya wembudzi watakamboverenga zvakare, tinonzwa Ishe wedu achibvunza kuti, Kana makandiitira zvimwe zvezvinhu izvi, kana makaitira mumwe wavaduku ava Zvimwe zvezvinhu izvi makaitira ini. Musenzekete wekuti tinofanirwa kuita sei? Kuparidza kuti umambo hwani? HwaIshe wedu huwedzere. Naizvozvo kukoka vanhu kuna Mwari kunotora vahedheni, kunotora vasinganamate, kunotora vari pakuita zvakaipa tichivaunza kunani? Kuna Mwari. Nzira yekuparidza kweshoko iri ndakamboitaura ndikati unofanirwa kusvika pastage yekuti chii wakuzunza tsoka dzako guruva riripo asi shoko waita sei watura wataura kuna vanhu muri kuzvinzwa ka izvo zvikanzi izvozvo zvoga izvozvo zvekuti wataura kuna vanhu Wafadza ivo vakataura shoko iri kwauri, vanga vatotumwawo naIshe wedu Jesu Kristu, zvikanzi wavanyaradza. Ndiyo meseji iri kubuda pamufananidzo wei? Wembudzi namakwai. Zvikanzi kupfekedza vasina chi? Vakashama, kushanyira vari mutorongo, kushanyira vari kurwara, kupa une nzara zvokudya, Zvikanzi kupa une nyota zvokunwa. Hazvizi zvinhu zvepanyama izvi, zvinhu zvemweya. Zvikanzi asi rangarirai kuti vaduku ava vaitaurwa ava ndivo vainzi chii? Ndivo vainzi madisciples aIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi munovapa zvekudya seiko? Ishe wedu Jesu Kristu akambenge atombotaura kuti kune kumwe kudya kwandinako kwamusingazivi. Zvikanzi vadzidzi vake vakanga vaenda kunotenga zvokudya mutaundi, iye akasara ari patsime reSaika. Asi pavakadzoka vane zvekudya, iye akaramba zvokudya zvavo, akati, Kune kumwe kudya kwausingazivi. Zvikanzi paakanga akumbira mukadzi uya mvura, hapana panombonzi akazotora mvura kubva kune mukadzi uya akanwa. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi izvozvo zvakaitwa nemukadzi uya wepatsime reSaika zvekuti wakaenda muguta akanodana vanhu vakauya kuna Jesu kwakava kudya kwaaniko kwaIshe wedu Jesu Kristu nokuti ndizvo zvaakatumirwa kuna Baba kuti azoita. Mukadzi uya wakaenda kuguta ravaSamaria akanovatora rekuSaika. Mukadzi wakanga uchangotendeuka nokutaura kwaakanga aita kuna Jesu. Akati, Uyai muone munhu uyu wakaita semuprofita, kuti ndiye Mesiya here wedu? Andiudza pamusoro pezvose zvandakaita muupenyu hwangu. Zvakaitwa nemukadzi uya zvikanzi kudya kwangu. Zvikanzi kudya kwamusingazive ikoko. Naizvozvo zvokunwa zvavadzidzi, zvokupfeka zvavadzidzi, zvokuvaona vari mutorongo, zvekuvashanyira vachirwara, zvokuvapfekedza izvi zviri kutaurwa izvi ndokuita mabasa aMwari kurakidza kuti shoko riya ratakanzwa takarigamuchira uyezve tinoritambidza kuna marudzi anotevera, kune hama dzedu, kuna vavakidzani vedu, kune vanhu venyika yatinogara navo pamwe chete. Amen. Kuzorodza, kuyamura, kubatsira ivo vanoita chi basa raMwari. Musaneta pachinhu ichi. Chinhu chamakafanirwa kuita nguva dzose, chinhu chamakafanirwa kutarira kwachiri. Asi musakanganwe kuti tiri kutaura pamusoro pekuita sei? Pekufamba pamusoro pemvura. Hachisi chinhu chiri nyore ichi chandiri kutaura. Kufamba pamusoro pemvura isimba. Ndochirongwa chatichaita nechiverengwa chatichaita panotevera apo. Shandisai matarenda ari mamuri. Iroro tarenda harizi rekuswera muchitamba bhora kana basketball kana kuveza midziyo kana kuita mamwe mabasa apanyika. Tarenda iri ishoko ramakapuwa rinokosha, rine mutengo unokosha weropa. Nokuti Ishe achauya achikuvhunzai pamusoro pezvamakaita neshoko iroro. Hamungatize, hamungati aiwa hatisinei nazvo. Munofanirwa kutorishandisa. Ngaribate ushe mamuri kuti iro rigokwanisa kubata ushe munyika. Chisarai. Kamwenje kangu aka ndoda kabvire, kamwenje kangu aka ndoda kabvire, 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 kabvire. Kasavande mumbiya ndoda kabvire, kasavande mumbiya ndoda kabvire, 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 kabvire. Handidi kukadzima ndoda kabvire, handidi kukadzima ndoda kabvire, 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 kabvire. Kabvire she asvike ndoda kabvire, kabvire she asvike ndoda kabvire, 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 kabvire. Hey.